Akoma makadi. Ewa chikwetu makadiwa. Tinofara zvikuru. Ndoda kuti mundiudze akoma kuti chii chakakupushai, chii chakakusundai kuti munge muchisvika pano padare ramadzibaba anorest. Pano ndakauyawo ndine dambudziko ranga ndinaro. Ranga ritoriwo rangu. Ndasvikawo kuno kwamadzibaba anorest. Vanatanga kutaurwawo dambudziko kunzi dambudziko rikukonzerwa nasisi vangu vari kumhiri. Wari kumhiri kupi? South Africa. Alright, hanzi dambudziko rengu wari kukonzeresa watete wari kuSouth Africa ringe riri dambudziko rei? Ava vatete ava vanga vari kupedza vanhu mumhuri. Isu tisingazive kuti vari kupedza vanhu mumhuri. Saka pandakazouya kuna madzibaba anorest nedambudziko rangu, ndo pandakasvikawo vandanzwawo ndakutaurirawo nyaya ndakutaurwa ndisisi vako, ndo vari kukonzeresa zvinhu zviri kuitika mumhuri. Alright. So maudzwa namadzibaba anorest kuti ndo zviri kuita hanzvadzi yenyu iri kuSouth Africa, idanho ripi ramakatora? Danho randakatora nderekuti ndakakwanisa kutaurawo nehanzvadzi yangu handiti iri kumhiri iko kuti iuye kuno, handiti tiuye tese kuno titese tikwanise kunzwisisa chii chiri kukonzeresa zvinhu zviri kuitika mumhuri izvi. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Chiregai timbonzwe kuna vatete vacho, sezvo vari pano vazvitaurire vega nemuromo wavo tichimbonzwa kuti zvakamira sei. Vatete makadi? Ndiri pangu makadiwo. Tinofara. Ndoda kuti munditsanangudzirewo kuti yakamira sei nyaya iri kutaurwa nehanzvadzi yenyu, zvakamira sei, zvakafamba sei kuti zvinhu izvi zvinge zvichisvika apa? Inini ndakaenda kuSouth Africa. Then kubva ndanotsvaka basa rehouse girl. Ndawana basa pamuindia akasvikonditora kwatainomaketa. Ndane chinangwa chekutsvaka basa. Saka ndawana basa riye ndirimo mukati memba muye maitiro azvaita like muindia aiwanzondituma zvakangowanda. Pamwe pacho undituma anga ane like muceiling make mune zvinhu zvanga zvirimo, saka pekutanga aita kunge because akatanga kungondispoila nemari achienda neni out zvezvekuti ndandirisisa zvanga zvakufaya zvinhu zvangu, life yangu yakufamba zvakanaka ndichitumira mari hanzvadzi yangu akatondivakira dzimba dzangu 3, nditori nedzimba dzangu 3 dzaakatondivakira. Asi nekufamba kwenguva inini kubva pakundituma kwaanga achindiita muindia uyewe kuti isa mvura muzvimadheka zvazviri muceiling, ndaingotiwo hameno zvinhuwo zvekuti sabhosi vari kundituma. Saka bhosi ava vabva kundisebedza padhuze pavo kusvika taakudanana. Mukudanana kuye kwatanga taakuita tanga taakufamba dzimwe nzvimbo tichienda out tichinosangana nevamwe vanhu vanga ndisinganzwisise but zvaindinakidza nekuti semunhu anga achitambura ndakuwana mari, life yangu yakuendeka. Saka tikidzoka kumba ndibva ndibvisa kwandandiri kugara, kubva ndakutogara naye muimba yakanaka zvekuti kuSouth Africa yanga yatoiswa musita mangu. Padaro kubva azonditi iwewe ndikuda kuti uite tuda mwana because mari iyi tikudya tega, saka ndikuda mwana. Ndikafarirawo sezvo ndine upenyu hwakanaka hapana chaimbonetsa. Ndakabvuma kuita mwana, asi zvaingoitika ndaiti ndiri kumusha budhi wangu hama dzangu bva dzangotanga kungofa zvisinganzwisisiki. Kuti ndiende hameno zvaingondibata, pane zvaingoitika kuti ndingobatikana ndingovhiringidzika but ndaivapa mari zvese ndaiita zvese. Alright, saka mutaura kuti pane hama dzenyu dzese dzaifa kumusha imi maisaenda? Ndaisaenda, hameno zvaiitika kuburikidza neconnection yanga yaitika nemuindia uyu nekuti anga andi-initiata satanism. Zvekuti zvimwe zvacho ndanga ndakutoziva kuti ndozvitoripo nekuti ndanga ndatoputirwa nekuti mari mari kuZimbabwe ndakutumira mari ndikavakirwa dzimba
asi property ndikatenga property inotyisa asi ndandisingakwanise kuti ndikauya kuno kuZimbabwe ndogara ndaigona kungouya one day mangwana ndodzokera zvokuti kana even mbedha wangu imba yangu iri kuAvondeuko handikwanise even hama dzangu hakuna hama inondishanyira ikoko hakuna handikwanise kurara pambedha iwowo nokuti muIndia uyu pekutanga kuti ndizoita mwana munhu uyoyo murungu uyoyo aiti sex tikada kuti tivate tose taingoti apo neapo zvekuti kazhinji ainditi ndiite blow job ndo zvandozvaifarira kusvika achitozvibetsera mukanwa mangu asi aikwanisa ane jira raaindipa unditi svipira apa kana kuburitsira pane jira iroro saka zvadaro hama kumusha dzichifa hanzvadzi yangu ndopa akazondifonera mafonera akandiita hanzvadzi yangu akatanga achifona achiti umbouya kuno inini nekuda kwekuti connection yandave nemaIndia aya masatanista zvasingagone kuti ndiuye nekuti vanga vakuona kuti hanzvadzi yangu ane zvaakuita saka ndiye anga kutotivhiringidza then mheno zvaakaita vakabva auya kuno kwamadzibaba norest saka kuya kwakaita hanzvadzi yangu saka mheno hana yangu yakangorova ndiri kwandandiri muIndia amheno anga aenda ndofunga kuvakuru vake vaonawo kuti inini kumusha kwedu hanzvadzi yangu ine pane zvaakuita bhomba raakutoputika then ukoko vakutoplana kuti ini ndofana kuti ndiurayiwe asi ndikidzoka mumashure ndazvitakura pai ndakangonzi nemuIndia nhumbu yaane 6 months mwana akutotamba ndimoziva kuti 6 months ndogona kuzvara mwana akatorarama asi ipapo ndakangonzi kune kwadhokta kwendinoda kukuendesa amene zvanga zvakuitika una dhokta wako anongokuona iwe wauende kuhospital kwevamwe chichi then ndasvika kuhospital kwadhokta iyeye handina kuona zvakaitika kuti ndakabutiswa mwana mudumbu ndakazongoona ndakungobleeda mudumbu mangu dumbu rangu radzika kana kwakaenda zvinhu zvacho kana mwana wacho kana zvakaitika ipapo handina kuzvinzwisisa saka kuno hanzvadzi yangu yanga yakudi ichiuya kuno kuti vachiramba vachipiwa zvekubatsirwa kwamadzibaba norest inini mhepo dzikava dzangoita kunge ndabatwa nemhepo ndiriko handacha ndakabuda nacho kumba ikoko kumuIndia even mari handina kukwanisa kana kurongedza mari ndakangouya ndirini ndiri chavhiriri ndokusvika kwandakaita kuti ndikwanise kusvika kuno kuna madzibaba norest. Alright. Saka imimi muchinzwa nekuti muri kutaura kuti zvinhu zvenge menge makuzviziva kuti hama dzenyu idzi dziri kufa nekuda kwezvinhu zviri kuitika uko kuSouth Africa. Saka mwoyo wenyu mainzwa sei muchinzwa kuti kuno kwaitika rufu hama yedu yashayika? Zvaitika ipapo ameno zvaita like kunge hana yangu yaisingarove. Zvaita kunge tiri kucelebrate. Kunge tiriko kwaiti kuno kanzi hanzvadzi yangu akanditi ninga afa. Kana communication nehama dzangu dzakawanda ndandisina zvanga zvakaringana ndiri ndega ndandakangotrust hanzvadzi yangu iye ndiye wandaingovimba naye. Ndiye amai pamari kuti wakadzimba ita zvakadai. Zvinhu zvangu zvikifamba. Saka ndikangonzwa kuti kwafiwa chandaigona ndaibudisa mari zvezvekuti hanzvadzi yangu kana panhamo pacho paiita funeral yanga isiri nhamo. Pachitwa chirungu chese kofini ndotenga. Saka izvozvizvi muri kuita sei mimi muchadzokerako here muchaita sei uye zvakare mumhuri menyu menge masara muri wangani? Mumhuri medu iko zvino tasara tiri vatatu. Okay. Tasara tiri vatatu tapera tatiri 11. Tatiri 11 vanhu vapera. Saka pa 11 pesa apa hapana kana rufu remunhu wani ramakamboenda? Kutaura chokwadi handabvera ndauya. Handina kana kuuya kana kurohwa nehana ndiriko kuti nditi ndinonoatenda funeral yahanzvadzi yangu kana sisi vangu.
Alright, regai timbonzwe kune hanzvadzi yacho. Right, nai hanzvadzi, mungatitaurirewo imimi kuti masvika kwamadzibaba norest makabatsirwa sei nedambudziko iri, nekuti zviri kunzi masara muri 3 kubva pa11 masara mawatatu. Imimiwo makazvitora sei, makabatsirwa sei namadzibaba norest kuti dambudziko iri risvike patasvika apa muzokwanise kuziva kuti hanzvadzi yenyu ndo yenge iri kupedza mhuri yesei? Inini ndanzwawo kuti ndo zviri kuitika nditi ndashanyawo kunoku ndine dambudziko rangu randiriwo ndinaro rakasiyana randakazonzwa ndakuno handiti ndakakwanisa kuzvitambirawo handiti zvavakanditaurira ndakwanisa kuita zvavakanudza kuti nditi handiti hanzvadzi yangu mbva yadzokawo kuno yadzokawo kuno hanzvadzi yangu ndakaya nayo kuno kuti tibatsirwe dambudziko iri. Iyo haina kwanisa kuramba zvayo because yaiziva kuti ndozvayaita handiti ini nekuonawo nematumiro yaita mari nekwakatoita dzimba tiita sei mafinarawo kati tofanike hatutori papati chaipo chaipo tiitonakirwa zvinhu zvingatomboiti zingatoziva kuti zviri kutoitika izvi hanzvadzi iri kutopedza vanhu nezvinhu zvakabata. Saka imimi mazvinzwa izvozvo namadzibaba norest kuti hanzvadzi yenyu iyi iri kupedza mhuri, makazvitambirawo sei? Mune mufaro here? Nekuti izvozvi marasikirwa newakoma, marasikirwa newanin'ina, marasikirwa nehama, makazvitambira sei? Makanzwa sei mumwoyo menyu nechiitiko chakadai? Handina kukwanisa kuti ndifare zvangu because ndichinzwa kuti hanzvadzi ndozvayaita ichipedza hama ichiita sei ndangotiwo sezvo iri hanzvadzi reke ndikwanise kuitora kuti uyochi kunotibatsirwe dambudziko iri because iye pandikazomubvunzawo muzananguro akaita kati zvinhu izvi ndakasiri kuzviziva mupinduro wandakazviita zvoti ndandakatotsva zingatoziva kuti ndikutopinzwa musatanism andi saka ini ndakatiwo chiuya tibatsirwe kuno sezvo madzibaba vari kubatsira vanhu chiuya tibatsirwe. Hana kwanisa kuti akarambawo zvakakwanisa kudzoka takakwanisa kuti tibatsirwe ndikuopa ndokuya kwatikaita kunoko.